kupenga usiku ano mukachipenga hatina kukumanikidza taikutaurira kuti apa murume aita mari nokuti murume ayo achitinyepera. Aiwa before zvemari ndakakudza ndiri kwamerika chiteni ndikakudzai kuti murume unopenga is mentally challenge mukati zvekupenga solonga tiri kukuuraya ndichifamba nebenzi iko zvezvakuti aiwa Felisa zvakataura kudaro social media wakutadza murume was in a range nokuti iwewe wanga wakutaura naShepherd pai pafoni rumba make saka he was entitled kuti apenge. Shepherd will check on me every morning auntie but iwewe taura chokwadi pane vanhu ndaizviziva here kuti utaura naShepherd kunzoko nasingazizive inini because Shepherd akanitorera visa guys ipapo handirambe chero nakati chiki ane right yekutamba yakatorera visa ndienda kuti ndiuye but Shepherd wanga nedzakewo nhau dzaiita mumastreets ndobva ndaudzawo nhema dzekuti arara naLoveness ndakazotozvoziva recently kuti havana Loveness vachona takazotaurirana akatiti since inini handitaura chokwadi hanamboora naShepherd but now but that time I was angry anger iyoyo inoita kuti ndioverreact ndaindisina kuoverreacta pamwe handizive maybe I would have been made because Shepherd was a good guy. Shepherd aisandirova Shepherd akangoriwo nemaerrors ake atinoerova akanzi what but at least he was reasoning and Shepherd angasinganyebe kuti ane mari asina. Shepherd works irizi munhu iri raidinyembera ndichikona kuzwa mazifiga nemazifiga ndichifira mazifiga nezimurumuru tichatomutsvaga Shepherd mudzokerana tichatomutsvaga Shepherd mudzokerana. I'm sure Shepherd by now he moved on and besides that that nature I think marriage is not for me. It's okay. Really, Shepherd was good, but he's not kutaura zvenyaya yemumwe murume. Akatinyepera wega akati ngatipedze ipapo tochizoenda pana Shepherd. Aiwa, inini ndinomuclarifya kune vanhu kuti I never knew kuti kutaura naShepherd because inini I thought unatinashi ndozvanaenda kutaura nokuti pane mazwi ari kutaurwa nevanhu handisiri kunzwisa kuti tete ava ndo vakaita kuti mwana apinde maabuse. Hapana mwana akapinda maabuse okuti ndaiona kuti nditi nokuti murume uya achichema kuti ndiri kurohwa tete ndiri kurohwa saka waita sei tate ndiwewe tete wacho waita sei murume acho achiti ndiri kurohwa dai ndakatito zvakanaka mbamu ndaisataura naShepherd but murume uyu aindi ndino ndaitoonge imbwa ndaitirwa dhoo nokuda nepari akaenda kubasa anopiya dhoo ndosweramba ese malaiva naona ndichiita handimaona ndaimbonzunzuruka mumba. You can't go out, you can't report 911 ndakatozoripoti zviya mafilm mamovie anoti when you are in trouble call 911 ndoba ndakazozva kuti kune 911 otherwise I was just akadambotora phone vabvunze atete ako phone yangu aizonditsvaga usiku anenge adzoka nayo you take my phone no communication paanoisiya ndoba ndoda kuti olive atikuti live kuti guys I'm in trouble ndainyara kuti vanhu apa ndaitya kuti ndiri muAmerica you know first time in a country ukanzi uri kudedzerwa FBI ukanzi unogona kubhanwa munyika unoprotecta because at the end of the day it's not like handisi kuda kudzokera kuAmerica even if it's not for him I would love to go ndichiita mashows or whatever but now because murume waindichikidzira I had to protect kuti I need to come back in this country saka kandibhanisa since ari muAmerican because I'm a fucking American citizen I'm a fucking inotashikana katana kuswera unokangana zveshoko ramai zvangofana neni ndikatanga kutuka unokangana kuti munhu ataura zveshoko ramai everybody kana atama anotaurawo zvaanotaura ende yekuti ndakamutukira mai tinasvikana achinyenga anouya kwauri obati munhu wese musikana wake wese ngauya kana achida. You remind me of my mother. My mother was into charity. She was a good woman and everything. Keep your short hair. That is my mother. The name of photos are made like even short hair. So you remind me. Chinzwa, I end up going box for Joey. You remind me of my mother. Because say come say I took a reminder of your mother. So that's a little bit of American because how do you just get in? Because in I can't even do it. What was your mother like? Because it seems like so are you trying to say my mother is because the one man will not traga. I didn't know how much my urenas. That's what putting the urega. So cannot you do I go a funny one?
kumurwadza. And besides that, ndakamuti, why uri kuita munyama wekuti hauna chauinacho? Domboi. Ndakatoya mumusha mavo. Aiwa, pana madza paye wakatokumbira ruregerero in writing. Ukatoti I'm so sorry ndandashatirwa. Iye akati I'm not going. Anza akati zvanzi ndikuziva kuti mazwi aya abva kuna anti ndo vanyora vataura kuti sorry. Ndikati ndisiri ndanyora kuti sorry. Dai munhu asina kukwana. Ndinoti andapindira wakamboona muroora ari fast forward. Ndikati ngatiisei tombstone. Apa ndakati mwana dzakazoti aiwa maititi izvi zvetombstone chiregai murume wenyu atungamire bhozi ndakanyara pandakasvika pabhuka ramaida. Unotoritsvaga iye riri uko rinenge richingodya mari uye richiita sei. Ndinzoenda kutotenga tombstone ndakati ndiwe mumata wekutanga mumusha. Tenga dai mufoseredza. Kana usingati ndakuritenga ini to appease your mother. Very okay, so that you can prosper. Because blessing your my tate as much as you depends, you need a blessing. Guys, I have to go. I told my client that I'll be with her in 5 minutes. Keep excited. Round eye off. All right, okay. Ndakubva ndiende kune client basa iri.